Pamangati tuma pasabhuku mboto sabhuku pangeti pakanga paine dambudziko reboundary. Dambudziko rakatanga muna 2004 pakatomboitwa dare kwaisha Samanga rakazodaidza vanhu veCouncil wangu wapo gozi Mboto village inofita into Rauna, saka Council yakanga yainvolved. Pakabuda judgment yakabuda. Saka judgment yakabuda yakanga yakati sabhuku pangeti hawafanira kuenda kunzvimbo yaSabhuku Mboto, wanga waisa munhu mani kuvillage kwaSabhuku Mboto. Saka pawakazouya apa Sabhuku Mboto anga ataura futi kuti kwaane dambudziko pozi pangeti aisa futi 105 kusemu area, ndipo pakazoti tuma. Saka pamakatituma takadiscover kuti area yanga ichitaurwa pane boundary rine makuwa. Kumusoro kune village rekwaMandopera, kusaidi rekuleft kune village rekwaPangeti, kubva paita road pakati. Kumhiri kweroad kune makuwa just ndofunga about 30 meters kubva pachirodi ichi chakazi boundary. Pane makuwa anoibvawo naMboto musame line ndofunga 800 meters kukwira futi kune futi makuwa anoibvawo naMboto. Saka pane nzvimbo mbiri dzinoibvawo naMboto, saka iwo wakanga wakapasiya ndofunga iri nyaya yekuti ndo pawanoigwa. Saka uyo akangojambisa vanhu kubva kuroad kubva ungokurosa kupi uku, zvekuti ndada kutaridza picture. Takatosvika paine zvakaita pane awa pane guwa Pangeti anga akatoisa pole refense apa pasaidi peguwa chaipo chaipo. Pangeti achiti inini nzvimbo iyi ndakasoigara na1964 ndisati ndaenda kwandanda kugara, saka inzvimbo yani inzvimbo yangu, ndio yari claim yani yangu 1964. Atitauri ni boundaries ari before 1890, before colonization. What the notice that it ni boundary in 1964. It's not true that you that is true that you this is good. Ndizve wese pamunotaura repaunimo makazobuya pese pamunotaura isu tatitori moimo tatitori mudenga mumasimiko kuti takabva Gorongosa takabva Tanzania kuNgorongoro rije tikabva kuTanzania tikaenda kusena tikabva kusena tikakwira Gorongosa tikagara muGorongosa. That's why munozwa kuti Gorongosa rese madzimambo aripo wana wamutasa. Kuna Chimoyo, kuna Katandika, kuna Mkudu, kuna Chadzuka, kuna Sofala. Wana wamutasa wese wawariko. It's because takagara muGorongosa. Tichibva sena. Tichibva iko kuti bataya kugara pai pamwe masimika. Kobva mamwe masimike kokuya pachitungwiza. Kobva pachitungwiza kokwira Binga Guru. Saka ndochiti ere izvozvo vanhu vese vari mumasimike ibvai ndakuya. Yeah, no, let's not talk about history yakatoitika kumusati vatanda kuzva papa. No. Arikuitika kuvote valley ndekuti munhu paakasombogara ka nenyaya yedemand yekuti kuritwa mabanana nei munhu aringofunga kuti paakasombogara ndaona panenge pari open ndakutoenda. Saka mukacheka kwese kwatirungoenda tiri kuenda because of trend yavari kutocreata ivo yavari kuzoti apa tadzoka hapana papasina kana eni kondo ariti kana chi. Pane miti yakakura zvatakaita mwiri yedu yakatemwa icho Samanga tatinawo last time tikatotaura kuti no miti yakatemwa iyi ichatorwa yese munozoenda kwaichi Samanga. Isa Samanga ndazotodzwa kuti wana Pangeti wacho wakabva wazotorwa watoisenzesa. Saka tiri kuona kuti pamwe patoka masabhuku enyaya chimbonatsaiwo wabata uchimbouya muimboita meeting nawo kumitaura nawo because pamwe pacho wafanira kutiudza panapa iwo wanenge waiziva kuti wakapiwa ndichi kuti village head kutorwa iwe basa rako nderekuverenga mazita evanhu vari kuvillage avo wakataurirwa ndichi kuti iwewe unondipa mazita aya kuvillage yakati unondipa mazita aya kuvillage yakati but tinoswera tiri kutemeswa musoro tiendeswa uko nemasabhuku
ngazviitwe nevamwe vanhu kwete nemasapo bhozi ava vanoziva kuti paakaziti ishe ndopaanogumira bhozi ishe ndiye anenge akukupa ipapo unless kana yakuzi tsungu ndiyo tinoziva kuti tsungu ina isheka ine boundary rinenge rakamepwa ndichagara rasabhuku rinodhifainwa ndiishe mukatocheka mumwe unotozwa kuti panapa uyu ari kugara mukacheka dzimwe nyaya dzemamutonga unozwa kuti ari kugara mubhuku rekwamboto ari apa ari kugara mubhuku rekwapangeti titori nemasituations akadaro kumavhileji nenyaya yekuti madzicha anenge akatadzawo kukontrola nekuisa maboundary mune madzisabhuku saka vanhu vangavanatse kuziva kuti kana ishe ataura zvakati zviri important kuteedzera mapoa akabviswa pabhoyo mubvunze ndipa pasina mapoa here because ndinayo picture yacho panapa mapoa ndira mapoa akabviswa ndi munhu akabva kwamboto ndamira pamberi pamabhokutasi mapoa akabviswa nevanhu vapamboto haana kubviswa ndipangetiba angaisirwei mapoa yanga boundary akanga aiswa ndichangamire samanga kuti kubva pana apa ndio boundary iyi nzvimbo iyi ngemakuwa iyi nzvimbo iyi ndio munogara munhu sapangeti mukasachengeta bhuku rinoende ratopera ngevanhu renyi mimi sasabhuku terere mitemo inobva binga mitemo yenzvimbo handiti hamurwiri nzvimbo ba munopiwa nzvimbo ndizvoka tikati panochengetwa vanhu vakafaka tosvika toisa wai sabhuku unotosungwa uya kotongwa kuno bcause nzvimbo dzemakuwaka hadzialoketwi hati kukuzi wakabva training camp makataurirwa wakazi mawetlands miti nzvimbo dzinoera makuwa akanzi anoitwa sei anochengetwa nani namasabhuku ndio zviri zvamuite saka area yemakuwa iyo iripo tine poa riri paguwa poa rakabviswa rakatobviswa ngekukana hakuna demarcation yemakuwa inoitwa right paside peguwa hakuna boundary rakadaruka. Let's talk of 20 to 30 meters kubva kuguwa kudai then kana land yacho yemakuwa ichienda uko handiti ngaiende uko iyi iri kuno kunenge iri free space yekuti vanhu kana vachiuya ndiko vanouya kuungana kako vanhu kana uchiuya nemotikari dzavo ndiko kuya kunopoka motikari saka imimi kana makuti mimi land inoigwa nevanhu ndeuko uku kwacho kuruza kufana kuigwa vanhu mamanoti poi papagaga saka imimi kana muda kuenda mumakuwa nemotikari dzenyu dzinotofamba nemunhu rodhi itoripo land is waibaba panochengetwa pamakuwa kune side kusingawigwi vanhu kunosvikirwa kunosvika vanhu wakapega ndisha dispute harisi pakati paishe neniba dispute iri pakati pamboto napangeti ndii munhu unetsa nemugano wakabira munhu 1 council ikapindira wabidza 1 wakabira sei ndina kuti against namboto bamboto anga asina voice ni kugara kwakaita 5 awa havana kutangisa kugara gore rinoba 1963 ndio pakatangisa kugara mukoma wangu ini iye po wacho kutori papepa ndiye akagara gore iro namai wake po wacho hapo papana paungada ari yorumiriri izvozvi po pese kubva 1963 anga ari mugara kupi wakamboti pakutanga apo takapinzwa muhondo aibva aita against nemudzimai wake wakatadza uwirirana mukadzi aibva aenda kumba kwavo iye ndobva aendepi po wakasara ati papakaita mwe mukadzi haana kugara nzvimbo iyoyoba yakagara mwana wemukadzi wakaenda nzvimbo yakagarwa ngemukadzi wakaenda mwana wemukadzi wakaenda ndiye mwana wacho akagara nzvimbo iyoyo zita rake ndipowo futi zvakare izvozvi izvi kumhiri kwavanhu wakatanga kuvaka rini tongoti kuwaka kubvawo takaita mhondo wakambogara pakwiri yababa wemukomana achigara kustendi iyi family
aiwa ivi nyange iri family handigari pasitendi pamukoma wangu andine pamwe ndinogarire pasitendi pamukoma wangu ndine pamwe wakatozviita mukoma ndinirina wakatozviita aiwa zvizvaibamuka ngataura zvo zvine senzi haugari pamba pemukoma baiwo pako pari kwapa pake paripo wakatapisa mukadzi munyowani pasitendi ine mwana mudoko saka kozvivisa 2025 va 1960 kozvivisa 2025 havana kubvisaba havana kubvisaba vakaenda kututsira kutopasenza kupasenza alright okay imi mutauri makagapa makasvikapo area yachirutaura iyo mwana arutaura mukomana arutaurwa maybe aroma around 20 something years kuso anozi madzibaba mwana mudiki ndiwo akatoiswa ipapapo noumwe ndiye anga atema kwese kuuya uko po paita umwe akatokumbira regero parutaura kuti mapuwa aishe atatiina aishe samanga waitonetsa wakatonge wakatouya vari military chaiyo waifungidzirwa kuti pamwe takandochipa waedu but wakazotoona kuti hatisi vanhu vakachipa but waitoda kuti intimidata vanhu wari kutotaura kuti mapuwa iyaya ndo mamiri atakatoita tikataiwa zvazviitika pamutengo wenyika nekutradition kwese utaura kuti iwo waisa po apa neapa neguva remunhu uri kudii saka ndakatora mapikicha nditori neaudio ndichakusenderai audio yeconversation yese yatakaita ipapo bcause kwese kwandinoenda ndinocapture information yeaudio yezvese zvatinei kutaura nevanhu saka zvimwe zvese zvotaurwa nababa vatonyepawo boundary rakaiswa kuna 2004 ndiishe ichitsamanga wacho anga aripo wakomana wangu waipa anga aripo futi akataura futi kuti muri kuona makuwa aya ari kuti amwoko amwoko line iri ndo riri demarcation iyo ndiyo yakati awa wapinde mukati vari kuti mukati umu ndo matakadini matakazogara isisu ndikatomutaurira ndikatoona ei baba kana kuri kuti ndoko makazogara kana kwanzi kwa Mpoto itai kuti wana wenyu wamaendesa ukoko wauyewo ripota kuna Mpoto kuitwa arrangement kunani hamugoni kuti mujambe line iri muizoramba muri kutonga wana wapinda kupi azvisi zvere zvandakakutaurira munhu unofanira kuti agenda chimbobira ndati azvisi zvere zvandakakutaurirai muri kutaura muna kutaura makanangana kuti tine ndakatokutaurirai ndimukoma wawe sekuru pange diterera nditerera chaizvo indira zvine zvabvunza ndiro zvandakakutaurirai iye ndikamupindura picture yanyu ndiyo ndatopangidza apa ndime muri pasaidi pepombo changamira kuona iyo ndime muri pasaidi repoo rarini repamakuwa pamakuwa ipo paya pamamudiskaza paya inopapikisa saka zvemaako andinopapikisa hatizokunetsa zvati kutaura inspection yatotaura wana wenyu kana wabhuku kwambuto wari kwambuto waripota kwambuto besides being wana wenyu tinana ndorikana isu wari kuripota kuna mangu masabhuku asi ndorikana because adarika mugano kwaagara anotomba ikwenyu udze kwemugano hamusita kuti mwana wangu ini akagara kwaagara hondozi anoripota kuno no kana kuri kwasabhuku mwe anoripota ikoko wenyu ava 5 makabidza upa ndio kwambuto kana muri kuwada kwenyu watsvagirei kwenyu asi kana wakrosa boundary rataurwa naishe kuti ndo pane chii ndo pane boundary watouye kwambuto akatemeteme mumakuwa miti iyo taudzwa kuti vari kutema iyi miti iyo tiudzwa kuti vari kutema iyi haizonakidza saka zviripo ndizvozvo zvataurwa umwe naumwe ngagari wake maererano nechii nemugano wamakapiwa naishe samanga ini handine dambudziko nazvo chiita izvo ndo zvako waenda ikweyo kwampoto waite gachiro nampoto still so right nokuti inini manje wakuya kwandiri wati tiri kubhadhara land payment chiendai motedzere mugano wamakapiwa naishe samanga